vanhu vaya vatotanga manje. Nhasi muri Zimbabwe ndadzoka zvakare pano ndine nyaya yandikusangana nayo kunzi Speaker of Parliament Jacob Mutenda this week refused to hear a petition from Zimbabwe Revenue Authority ZIMRA workers stating that the issues raised are labor related and can be resolved in a court of law. Parliament yeZimbabwe basa rayo chachero nderei? Yes, he is the Speaker of Parliament, but kune mamwe ma-issues andinobelieve heni kuti vanhu vavo kuti vatotora nyaya idzodzo vachienda nadzo kuparliament kutoziva kuti ndiko kwavanokwanisa kubatsirika. Koti inongosvika kutotanga kutonga kuti right matoya kunongo nyaya iri panapa yakamira yakadai, but parliament ikagara pasi so pomboitwa debate vanhu vachionesana kuti aiwa apa zvechokwadi pakakanganiswa pakati apada kugadziriswa pakati. That's what I believe. But parliament yacho zvinhu vane ma-issues avari kuratidza kuti ndovada kudhila nawo vega oro panozonzwa pai pakunzi maparliament acho anenge ari captured because vane nyaya dzavanoda kutaura imomo. Dzimwe dzese havana basa nadzo, vanoda dzavo dzavanoda iyo ndo dzinotaurwa. Havasi kuda kutaura nyaya dzavari kufanira kutaura imomo, kana kuti havasi kuda kunzwa nyaya dzavari kufanira kunzwa. Varikuda kunzwa nyaya dzavari kuda kunzwa ivo kwete dzavari kufanira kunzwa. Vane zvavanoda kuti zvisvike munzeve dzavo zvavanenge vachida ivo, but zvinhu zvavanofanira kunge zvichisvika zvichifambirwa chaizvo muparliament macho. Unonzwa kuti nezuro panonzi manga muchida kudiscussa nyaya yekuti ED yakazotaura nyaya yakati kuRussia inongoblokwa 2 minutes kunzi yobva yaiswa paside haidi kunzwikwa imomo nyaya yacho because vanenge vachipisa pahot seat. Ndosaka pachizonzi parliament yacho vanhu vacho vanotanga vanenge vachishandira umwe munhu. Ndo basa reparliament racho guys. Munopaona usipa